Ndinodawo kureurura kuti ndairarama sembavha. 4 months ago ndakapaza ndikapinda pane imwe imba ndikaba TV. Hazvina kumbotora mazuva ndabva kuba TV iyi. Wanike ndakuteerwa nenyuchi zvekuti ndakangozara nenyuchi. Kudodii nyuchi hadzisi kubva. Ndakaenda kumaprofita nekun'anga. Hapana kana chiri kushanda. Vese vari kunditi ndiende kunoreurura pamba pandakaba. Ndakaenda ndikanokumbira ruregerero. Pamba apa vakati TV yavo haina kubiwa ichadzoka hayo. Ndakatomboenda kumapurisa kuti ndisungeiwo ndakaba TV yemunhu. Vakati havandisungise zvokusina ripoti yakaiswa nevanhu ava yekubiwa kweTV. Ndibatsireiwo hama dzangu ndapidza ini kuti ndoita sei nekuti nyuchi dziri kunditeera kwose kwandiri. Hadzisi kundiruma sofa asi dziri kungonditeera. Saka handizozivi kuti mhedzisiro yazvo chichi chaitika, dzichandiruma here kana kuti chichi chaitika. Asi neuwandu hwadzo dzikandiruma ndinofa vedu wee. Ndibatsireiwo ndapidza handichazviiti futi.